Rai Timor e Zimbabwe e kubvuma zvinhu zvese zvese zvinhu zvekuti isusu pachedu tinogona kuonekwa sevanhu vakapusa nekuti tinenge tichibvuma zvinhu zvese zvese. Naizvozvo pane imwe nyaya inogara ichinetsa panapa inogara ichinetsa nevanhu vakasiyana siyana vanotozikanwa nemhuri yeZimbabwe kuti uyu munhu nyaya yake yaanogara achitaura inyaya yakadai so. Ende idzodzo dziri nyaya dzechokwadi. Right, panapa pane nyaya ndiya kuri kupisa kunze kuri kupisa. Pane nyaya yava Nelson Chamisa yekuti iwo vakapuwa mari inoita 120k yekutenga bulletproof car. Iyo mota isina kuzoonekwa kuti yakafamba sei. So nyaya idzodzodzo inyaya dzekuti ukaudza munhu anosapota Chamisa kuti uyoona akazvakaita mutsigi munigiri mukuru wako andomudifenda kunge anogara naye kunge anomutrusta. Right, vanhu ava vachandoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe ndechekuti mapolitician chigemu chavo ichichi vanotozivana kuti nhingi anoita so nhingi anoita so. So iwewe ndoda kukuudza nhasi kuti muZimbabwe munomu ezilomu Munangagwa achitonga Nelson Chamisa hamufe makamuona kudhore chikurubhi. Ndozvandoda kuti utange waziva tisati taenda kwakareba tisati taenda kupi nekupi. Nelson Chamisa hufe wakamuona padhore chikurubhi ezilomu ZANU-PF ichitungamirirwa naEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Chamisa hufe wakamuona ikoko. So panapa padande mutande reTwitter pane musikana auya akapolisa auya akaposta panapa akataura kati polisi Zimbabwe must arrest Nelson Chamisa for his alleged failure to provide accountability for the donation of 120k bulletproof car as this represents a potential breach of trust and failure to uphold transparency and accountability standards expected of a public figure. Nyaya iyoyo yakatotanga zvekare futi naOpi Wechingono akaitaura asi hapana chakatorwa kana chakaitwa. Asi tisati taenda kwese ikokoko toda kuti tikuzivise kuti ko mabhizinesi mamwe mazhinji andoranwa muZimbabwe umo. Nelson Chamisa atori nemashezi mashezi partnership na Emmerson Mnangagwa zvausingazive iwewe asi unoramba uchishedzera kuti pamberi naye pamberi naye. Right, iwewe kana uchitaura kuti asi project yeZANU-PF ko chakaita kuti maelection ekutanga nyaya yacho ingonyararwa muna 2018 chii pakafa vanhu yakanyararwa. Ko iyi yazonzi kusadhaki yaizonzi tatenga mushini yekuti isha hatikwanisi kurigika chichiye makazozoona here kushanda kwacho. Unekone nharo chete ndo nyaya yamunonetsera kumaZimbabweni wesi mashona. That's why muchiona kuti vamunoti mabwida aya ndo vakatodzidza vakatongwara vanhu ivavavo because vanenge vakutonga imimi. Inyaya yekuti mushona unofunga kuti wakangwara iwo usina kungwara ndo nyaya yatoda kuzama kukuonesa. So isi tokuonesa panapa padande mutande kuudza kuti iwewe newe ndiwewo munhu apromisa kuti yee tikutenga mushini so aparikike yee tine mazva yedu yatinayo yakasaitwa mugomo chichichi. Wakadzona nyaya dzatenderera dzidzi iwe chinokuratidza chinongokuratidza kuti Chamisa ndiwe ZANU-PF-ka iwo. Right, izvozvi zvari kupi? Tripusi vanhu vese mumwoyo ikoko izvozvi zvimanyararaka tiri kutoenda ku 2028 kunovhota zvekare naEmmerson Mnangagwa makanyararidzwa. Haiwa haini ndasiya pati bhozi akaziva kuti akasiya pati imimi muchabva manyarara muchabva mamirira iye kuti paachamuka ndopa muchatanga kuda kusapota. Right, mhuri yeZimbabwe mukai makarara mukai makarara mwe muchitotambiswa yenyu bhozi vazhinji politics hamuzinzwisise mwe muchitambiswa yenyu nevakomana vachiita zvavanenge vachida nemi vachiita rumba dzavo dzanenge vachiita imimi yenyu muchingogashira rumba dzavo dzanenge vachiita. So uyu wamunoti Nelson Chamisa and in my own view a project ya ZANU-PF ndozvandoona inini. So isusu kana tichapana tichikuonesai sometimes mune muchitipikisa muchiripokana because hamunzwisise kuti isusu nyaya todzoona kupi. Nyaya totodzoona dzimwe dzefresh zvatoi takatoya nadzo panapa unotozoona toti ya nyaya iyi ndeyechokwadi. Right, ini nyaya inotaura ndeyechokwadi haisi kana nyaya yekunyepa. Right, tarisai vanhu vakafanana naOpi Wechingono nyaya dzavanotaura dzidzi vanotaura nyaya dzechokwadi. That's why muchiona vasingadiwe vachivengwa vachitoti vakauya kuZimbabwe vachida kutosungwa zvatoti takatoya notosungwa izvozvi ndo nyaya dzacho idzodzo dzatichiudza kuti vakomana vakataura nyaya dzechokwadi sei vachizosungwa dzidziri dzechokwadi vanokachibaya chokwadi chinorwadza. So
Nyani zon jamisa e, inyani notonitsa. Wozi chamisa je pa chake project yesanbef. Yeah, right. Zvekare pano pa Children of Zimbabwe Veteran Association. Vana vema veterans pana pa vanokanda chimwe vakati John paradza another 20-30-60. Uyu anosupporta 2030 amunanga gwaya ari kumhanya naye. So pana pa kuti John paradza another 2030 ZANU-PF Deputy Youth Secretary, beneficiary of God looting. He is bootlicking President ED to protect his illegal mining activities. He is mining in Nyanga National Park, where he is really making his own numerous mining claims around Zimbabwe, very rich. So, murumu amurora desuwa uyu. Yanzi John Paradza umwe wemayutsi nekirikeni ZANU-PF zvekare ari ZANU-PF Deputy Youth Secretary ari kunzi ari kumaina kunyanga National Park umo zvekuti mupark hamumaini zvekudaro enda mugona rezvounzwa kutomaina imomo ndonyari kutaurwa iyi kuti iye anenge achitomaina macho imomo mupaki macho imomo ndomanenge achitomaina achiita yaanenge achiita. So murezimbabwe zvinhu zvakashata zvinotsivawo nezvinhu zvakashata. So ndoda kuti tikudzivisei kuti ZANU-PF kufarisa kwairi kuita kana kuti vanhu vari muZANU-PF kufarisa kwavari kuita zvinenge zvava pedyo nekuguma, because mwari anokupai time yekuita zvamunoita musina ari kukuvhiringidzai, muri ndimi muri kutobudirira pane chese muchiita kunge matove nemidzi. Time yamunofungidzira kuti mane midzi manyatsogwinya, hapasisina chakuitika, hapasina chakushekai, ndo panotanga kuitika njodzi, ndo pamunotanga kushekwa ipapo. Saka ndo pachashekwa ZANU-PF, kwete uyu anonzi Spencer Mabheka umwe anosapota futi izvozvozvo zve2030 ari kubhenefita necorruption. Ndiye ari kunzi established land baron who bootlicking ED to invite arrest, right? Not principled but a flip flop who always lean close to corridor of power. His car was once branded with a Dr. Grace's face. He would not miss any interface rally. Nyaya yake mukomana uyo Spencer Mabheka. So muZimbabwe vanhu zvamunoita zvese vanenge vachiona vanotoziva kuti uyu anodai, uyu anodai, uyu anodai. So chinenge chasara inguva chete kuti iwewe usangane nemahwani ako, nekuti vana veZimbabwe vasi kufara. Asi ukaona vana veZimbabwe vasimuka this time, vakasimuka against ZANU-PF this time, tirikutaura kuti this time vakasimuka against ZANU-PF zviri kudhakwa. Tinokuyambirai kuti mazita enyu ngagara akachena, mazita enyu ngave akachena panyaya dzakafanana naidzi, nekuti ukaona mwana weZimbabwe asimuka zvatodhakwa. Thank you for watching muRezimbabwe kumativi mana ese enyika.